Hallelujah. Ndaswera ndichimba nasi. Kati ndichifamba. Tumirwa message na maivokoto. Akatumira message pakati peusiku. Atinetsekana nekuda kwemwana wavo. Hallelujah. Tikati izatiziye zvatingaiti. Asi kune murume watinoziva. Iye anonzi Melchizedek. Mwanakomana waMwari. Ishe Jesu Kristu. Tikazvipira kwaari. Aiwa anouya nemhinduro. Wazotumira message yavo vachifara. Vakati Mwari wenyu anoshamisa baba Mangozho. Mwari uyu ngaanamatwe. Vati Mwari uyu ngaanamatwe Mwari iyeye. Hallelujah. Ndikatanga ndandiri mumotikari ndichidriver ndikatanga kuimba mune simba muropa raJesu mune simba muropa raJesu mune simba muropa raJesu mune simba muropa raJesu. There is power in the blood of Jesus. There is power in the blood of Jesus. Zvinoda kunzwisisa kuti mune simba muropa raJesu. There is power in the blood of Jesus. Tingadai tisiri patiri dai pasina ropa raJesu. Imi uroi wese utai hukunda seiko. Unganga wese utai hukunda seiko. Pasina ropa raJesu. Vamwe tingadai takafa kare. Hallelujah. Vanoita zvavanoita. Maiona motikari. Zvayaitwa ndaratidza baba Chakombera ndikati onai zvandaitwa motikari. Asi mune simba muropa raJesu. Ndatanga futi kuimba pazvaitika. Ndikati mune simba muropa raJesu. Nokuti hatizive zvazvichazoitika. Muvengi anga aronga neimwe nzira. Hallelujah. Asi mune simba muropa raJesu. Kataura namai Chakombera futi pakuseni. Vane nyaya yangu achitaura. Kati ngatinamatei. Tiri momotikari tichidriver ndichienda kubasa kwandandichienda. Tikanamata munzira imo. Tikapedza kunamata. Tikaimba futi mune simba muropa raJesu. Hallelujah. Saka ndazonzwa mweya waMwari muchitaura. Kati zvamaenda through zvese izvi nasi. What you went through. What mai Chakombera went through. What vanhu vese went through. What mai Vokoto went through. What all you people are going through. Endai kumuprofita Habakkuk. Chapter 3. Hallelujah. Tinoiwana pa page 840. Tiverengerwe muverengiwe ativerengerewo Habakkuk chapter 3. Habakkuk chapter 3. Verse 1. Panosoro shoko noti munyengetero wa Habakkuk. Yes. Munyengetero wa profita Habakkuk. Unoimbwa neshingi noti. Hallelujah. Praise the Lord. Hanzi munyengetero wa Habakkuk. Hallelujah. Munyengetero wemuprofita Habakkuk. Hallelujah. But munyengetero iwataurwa kunzi hausi munyengetero uri ordinary. Hausi munyengetero sewatinogaroita. Hausi munyengetero sezvaaimboita. Saprofetika. Vari prophetic office. Vanonamata munamato wavo. Zvichidai tanga nekuti baba wedu ari kudenga. Zvichidai pamwe aiti muzita rababa. Pamwe amene handizivi kuti ainamata sei. But uyu munyengetero uyu hanzi munyengetero wamuprofita Habakkuk unoimbwa. Hallelujah. Saka uyu munamato uyu akaita wekuimba manje. Hallelujah. Kune mumwe munamato inoitwa nekuimba. Handiti kwaimbwa zvikanzi nyanga huru yawo yepedyo. Rwiyo rwakanakisisa. Hatichatya nekuti iyeshe Jesu Kristu ari pedyo. Umwe ndobva ati mufudzi. Ndiye Jehovha. Wakandichengeta. Handina chandinoshaya. Hallelujah. Akataura nezvaanointing akati mafuta pamusoro pangu. Akati vanondigadzirira kudya. Hallelujah. Akataura akati pamberi pevavengi
ndinoisirwa breakfast. Hallelujah. Mabacon nemasausage. Vavengi vari apa vakamirira kuda kundiuraya. Iye anototi don't worry, fork and knife. Wotanga kurwa nefork and knife vavengi vakatarisa. Hallelujah. Muna matori kuita kuimbwa iwoyo. Zvikanzi unoimbwa neShigioni. Vamwe vanoti Shigioni. Hallelujah. Shigioni kuimba rwiyo rwerumbidzo. Shigioni zvazvinoita zvinoreva kana uri pamufaro. Hallelujah. Kana uri pamufaro wekucelebrate unoita Shigioni. Hallelujah. But chakashamisa manje Habakuku Shigioni yake yakaita vice versa, opposite. Because Habakuku angari panguva yekurwadziwa. Angari panguva yekurwadziwa kwekuti angasvika pakutambudzika kunoita separufu. Kutambudzika semunhu afirwa. Hallelujah. Pekuti vamwe vanenge vakuzviti ini zvangu mainhamo. Ini zvangu munongoziva upenyu hwangu. Mwari vandiseka. Hallelujah. Asi Habakuku, muprofita Habakuku haana kuti Mwari vandiseka. Habakuku akaita Shigioni. Hallelujah. Pekuti muvengi anenge achiti ndakugadzirira size. Tichaona kuti achaita sei this time. Obvaona iwe uri kuimba Shigioni. Hallelujah. Kana waimboimba uchingoti mufudzi ndiye Jehovha. Waunyasoti mufudzi ndiye Jehovha. Uchinyasodedzera. Kana wanga uchingoimbawo mbichana zinyekenyeke. Panguva iyo uri kunyasoita nemoyo wese. Nekutamba nekufara. Nekupembera. Semunhu anonzi ndasina kutengera motikari mahara uya handizive motikari kana munhu akanzi motikari yaunofarira imota rudzi. Inini ndine mota 2 dzandinoziva ndinonyasoda. Pane inonzi Range Rover autobiography. Ndogara ndichiseka zvangu nevari pedyo neni ndichivaudza. Ndikawana mari ndoda Range Rover autobiography. NePorsche Carrera 911. Hallelujah. Zvinhu zvepanyikawo zvatinotarisa. Hatisi chinhu chekuti inini ndikatadza kuzvitenga ndikasvika pakufanisina kuzvitenga ndingatsamwire musiki. Nekuti inini upenyu hwangu hwekutarisa kumatenga. Asi tiri pano pasi tinenge tichitaura kudaro. Ndikupa example kuti munhu anzwisise kuti kana aine mota yaanofarira kana chii chaanofarira akanzi ndakupa mahara icho. Mafariro anoita iwayo ndo andoda kuedza kumutsa kuti wafunge. Ndo mafariro akaitwa naHabakuku achiimba Shigioni. Hallelujah. Panzvimbo yekuti Habakuku aifanira kuzvizora madota. Panzvimbo yekuti Habakuku aifanira kunge akapfeka masaga. Panzvimbo yekuti ati Mwari amundione here akaimba Shigioni. Mwari vari kuti pamuri yezvinezvi inguva inobudika chete nekuimba Shigioni. Hallelujah. Whatever temptation you are going through right now, whatever problems you are going through right now, anobudika chete nekuimba Shigioni. Hallelujah. Kune vanoziva zvakaitika kwandiri muna 2019. Ndakasvika panguva yekuti ndakarwadziwa, ndikachema, ndikati nhai Mwari, if I am a man of God, how can you allow something like this to happen to me? Ndikanzwa mweya mutsvene waMwari uchindipindura kuti ndakanzwa rumbidzo dzako uchifara. Ndakanzwa rumbidzo dzako uri pazvinhu zvakanaka. Ndandisati ndambonzwa rumbidzo dzako uri pakurwadziwa. I want to taste your worship. I want to taste your praise and worship uri pakurwadziwa. Mweya mutsvene waMwari wakandirova ndikawira pasi. Ndakadona mabvi angu aya handina kunzwa kurwadza. What I remember is 1 second I was standing up straight. The next second I was on my knees. Kudona kwandakaita nguva dzese dzandinopfugama inini ndinonyatsofunga zvakanaka kuti ndakupfugama. Ndotanga neibvi 1 rimwe rotevera. Kana pari pane makusheni ndotanga nambotora kusheni ndichiisa pasi. Kana pari pane dust wedza kunzvenga pane dust kuti ipapo zuva iroro ndakangoti ka1 pu ndakangoona nda on my knees. Hallelujah. Shigioni.
Hallelujah. Shigioni. Hanzi kana. Zvaoma sei. Muvenga achiti tamugona. Ndo paneyengwa Shigioni. Ndikuona kuti mweya waMwari uri kutiratidza something. Last week tatiri muna Job. Job akasvika pakuomerwa. Asi Job haana kutuka Mwari. Job akasvika pakuimba Shigioni. Hallelujah. Zvinhu izvi zvinoda kunyatsozvitresa mani. Kuti mweya waMwari uri kuedza kuti kudii. Zvichida pane umwe wedu ari kutoudzwa chinhu something izvozviso. Kuti key yako uri kutsvaga kuti key ndeipi yekukinura dhora uri kuda. Key wakupiwa right now. Key iri paverse 1. Nyangwe tikati nganivhare mabhaibheri tiende kumba tatopedza mhari dzo ipapa. Amen. This is something that will carry you for life. Munamato. Munyengetero wamuprofita Habakuku. Unoimbwa neShigioni. Amen. Hallelujah. Amen. Ndaropafadzwa zvikuru. Amen. Iyo one verse iyo iyi. Togona kutovhara bhaibheri tikaenda kumba. Amen. Because ndatodzidziswa zvakawanda ipapo. Amen. Ndatonzwa zvakawanda ipapo. Amen. Vachida kuuraya motikari. Whether vari kushuta kana vari kuita sei. Woimba Shigioni. Amen. Hallelujah. Amen. Hatuchatsvage kuda kubvunzira kuti saka anga ari ani. Saka anga achida kuti zviite sei. Saka vazviita sei. Vanga ine rusero here. Vanga vaenda kun'anga here. Vaenda kumapostori. Aiwa, imba Shigioni. Amen. Hallelujah. Amen. Munoziva zvinoita shoko raMwari manje. Shoko raMwari isu hatisi vaya vekumira papulpit vachingonongedza kuvanhu vachingoti chi. Isusu muministry muno utiriparidza kudaro rinenge richicheka kuseri nekuseri. Naye ari kuparidza wacho riri kumuchekawo futi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Handisi munhu wekumira pamusoro pegomo ndichizviita munhu ari nani kwamuri. Kana richikunyaradza ivhangeri rinotondinyaradzawo neni. Amen. Hallelujah. Amen. Kana richikudzidzisa inenuwo ine richitondidzidzisa. Amen. Mudzidzisi handisiri ine mweya mutsvene waMwari. Ndiye anenge achidzidzisa. Kanga ndinichitaura pandinoparidza paya kuti inda ndisingazviziviwo. Amen. Kanga ndinichitaura kuti neniwo ndatodzidza. Amen. The Holy Spirit of God. Handina kanotebook ndiye ndinako kekuti ndozoti ndozowawana pakona pakati. Ndozovati pakati. Sezvataitirwa kuIjipiti. Amen. Hallelujah. Amen. Ndezvekutodzidzawo izvo. Hallelujah. Amen. Because ndeni ndichitoona kuti ndikapusa vamwe vanotozokura kutopuro inini. Zvichibuda muromo mangu but umwe otokura kupura inini. Amen. Panoda kuzvininipisa ipapo. Amen. Hallelujah. Tokara ndichitaura ndichiti ndinamatirei. Ndinamatirei ndiwe nekuzvininipisa. Ndizive kuti kuIjipita vakarasika sei. Nekuti Farao anenge aine zicheya rake so. Achitaura kuti ndini Farao. Akamubvunza Moses. Akati, who is this God? Who is this God that can take you out of my hand? Because Farao anenge achitarisa ruoko rwake. Achiona ruoko rwake rwakasimba. Pasina anokwanisa kumubvisa paruoko irwo. Amen. But that was the downfall of Pharaoh. Kana Nebukadnezar akadaro futi. Achitaura kuvakomana vatatu. Akati, who is this God that can save you from my hand? Hallelujah. Amen. Who is this God? Shadrach, Meshach, Abednego. Shua mafunga kutya mumwe munhu kupfuura inini. Toda kumuona kuti ndiani Mwari iyeye. Ndo zvinoitika izvozvo. Tanga kutumirwa masikati misa. Kuti chakuona kuti ndiani anokuseva from my hand. Jehovah Mwari ndo paanoda manje. Ngati yes. Let me show myself. Let me show myself. Mumoto here. Kwe ndini Jehovah wehondo kani. Ndini mweya mutsvene. Unotaurwa kunzi moto wemweya mutsvene. Zvino anouya nemoto wemweya mutsvene. Obva akomberedza moto uya. Kuti moto wemweya mutsvene. Obva akomberedza. Vane mweya mutsvene havachapiswi. Zvinoita moto uyu unopisa zvakaipa chete. Amen. Kwamusi kuona here kuti pakatsva vakomana zvakaitika. Vaivakandira mumoto ndo vaitsva. Amen. Hallelujah. Amen. Tambo dzanga dzakavasunga ndo dzaitsva.
asi iwo havana kutsva. Amen. Hallelujah. Amen. Last week takaudzwa futi nezve Red Sea kuti iwo havana kunyura. Akanyura zviri zvaivatera. Akanyura ndo ana Faro vaivatera. Akanyura ndo maarmy aivatera. Akanyura mahorse and chariots aivatera. Ivo vafanana naShadrach, Meshach naAbednego vachitamba zvavo mumoto, vachiimba zvavo, Ishe Jesu Kristu arimo achitaura kuti ndini moto wacho, ndini moto wacho idini. Kana imi makaita wenyu moto, indine wangu moto. Hallelujah. For our God is a consuming fire. Muna zvakazarurwa munotaurwa kunzi zvinhu zvese zvichaidzwa nemoto. Zvinhu zvese zvichaidzwa nemoto. Zvivi zvinotsva. Izvo ndosaka tichinzi takaita segoridhe, nekuti goridhe rinofanira kupfuura nemumoto. Zvinoitika manje patinopinda mumoto vasina Mwari mukati mavo, ndopavanotanga kutuka Mwari, ndopavanotanga kuona kutambudzwa, ndopavanoona kusekwa naMwari. Pavari kuona kusekwa naMwari, isi tiri kuona chance yekuimba Shigioni. Hallelujah. Andepa verse 2. Verse 2. Haiwa Jehovha, ndakanzwa mashoko enyu ndikatya. Haiwa Jehovha, mutsai basa renyu pakati pamakore. Yes. Rizivisei pakati pamakore. Pakutsamwa kwenyu rangarirai nyasha. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Anzi haiwa Jehovha. Hey, mutsai basa renyu. Praise the Lord. Hey, ari kuimba zvake muprofita. Kana nanhasi Ishe mutsai basa renyu. Mutsai basa renyu mukereke yaMwari. Hallelujah. Kereke yaMwari inofanira kuendera mberi nekusimba. Vanhu vachiuya vachiporeswa, vari muzvivi vachibuda muzvivi, vane zvirwere zvichipora. Hallelujah. Vane maproblems achigadziriswa. Zvinhu zvekupa mbiri kuna Jesu Kristu. Aiwa zvekuti mutungamiri wedu ane simba. Shuwa mukatanga kunamata munhu, ndopanosvika Mwari kunyadzisa mutungamiri wenyu. Hallelujah. People should not have faith in a leader. And people should understand the leader is Jesus Christ. Not the man that stands in front of you. Hallelujah. Tinototsvaga kutungamirwa naIshe Jesu Kristu. Tinototsvaga kutungamirwa nemweya mutsvene waMwari. Mukangoona munhu akusvika pakuzviti ndini mutungamiri, ndini mukuru panapa, mungazoita izvozvo ndisina kubvumidza sei? Makutoita kota tukurasika. Whoever anenge asarudzwa kunzi alide kereke anofanira kuziva kuti kereke ndeyaJesu. Mweya mutsvene ndiwo the leader of the church. Mukangoona munhu akutanga kutora church kuita personal property church, maakota tukutsvedza. Mutsai basa renyu. Hallelujah. Mutsai basa renyu Ishe Jesu Kristu. Rizivisei pamakore. Hallelujah. Pakutsamwa kwenyu rangarirai nyasha. Dai Mwari vatinzwira nyasha. Tine zvidzidzo zvatinofanira kudzidza. Dzimwe nguva kana baba vachiranga mwana vanomurova. Dzimwe nguva tine zvimwe zvinhu zvinonzi naMwari kuti tizvidzidze, tinofanira kurwadziwa. You have to accept it. Kana uchimuda Mwari, unofanira kuziva kuti kune zvimwe zvinhu zvauchadzidziswa nekurwadziwa. Ndo patinozongoti Mwari chinzwai nyasha, chirerutsaiwo chiyero chacho. Hatisi kuramba kuti musatirwadzise baba, nekuti maona zvakaringana, asi chirerutsai. Motipo moyo wekukurumidza kudzidza. Munoziva pane imwe secret yandakamboudzwa naMwari. Zvikanzi waona kuti mwana kana uchimuranga so, kune mwe mwana wekuti anonzwa after shamu 10. Kune mwe mwana wekuti anonzwa after shamu 2. Zvikanzi kune mwe mwana wekuti haumbomurove, unongoisa bhandi patable so. Hallelujah. Ndatotaura pachikuru ipapo. Ndikutaura zvemumweya. Kune mwe mwana wekuti kungoisirwa bhandi chete apa anozvitwasanudza. Kana kuri kutaka inshate anobva taka inshate. Hallelujah. Ndinozviona pavana vangu. Dzimwe nguva handisvike pakuvarova. Kungoisa bhandi chete wakangona, kana ungonzwa unzi dhedhe ati hunzai bhandi rangu chete. Unoona mumwe akuti sorry.
Hallelujah. Amen. Dai Mwari vaisa matiri mweya wekukurumidza kudzidza. Amen. Tisamirire kuti tisvike kunamba 10. Hallelujah. Amen. Ai ndogara nchinamata munamato iwoyo kuti Mwari ndoziva kuti mune zvimwe zvinhu zvamunodzidzisa nekurwadzisa. Dai hangu indava munhu wekuti ndisamirire kuzorwadziwa. Ndangokurumidza kuzvidzora. Ndipe mweya wekukurumidza kuzvidzora. Ndipe mweya wekukurumidza kudzidza. Kana punishment yakuuya ichingotanga kudai sondo handatokurumidza, kana kuri kutendoka handatotendoka zvangu. Sezvaita David. Amen. Kana paine chinhu 1 chaigonekwa naDavid. David aigona kukurumidza kudai sondo. Akangoita mistake chete amhanyira kuna Mwari. Sorry. Akangoita sorry. Akasinganonoke kudzokera kutendoka kuna Mwari. Dai Mwari vasika mweya wakadaro matiri. Amen. Tisanonoke kudzokera kuna Mwari. Kamistake kadiki sorry Mwari. Amen. Because kana vakuzoranga vashoma vangakwanisa kupamira ipapo. Handieni pavhesi yekumberi. Verse 3. Mwari unouya achibva Temani. Hallelujah. Naiye mutsvene achibva pagomo reParani. Sera. Hallelujah. Hanzi Mwari unouya achibva Temani. Temani muzukuru waEsau. Hallelujah. Temani muzukuru waEsau. Saka zvaitika mazuva aya because ndo vanga vari vanhu vekutanga kavo. Saka nzvimbo dzaipesera dzatopiwa mazita. Kana mukaona senge kazhinji ndinoona kunyika kwedu kwatinobva uko vanowanzozviita kukavakwa neighborhood nyowani. Kazhinji neighborhood nyowani handizivi kana vachiri kuzviita, vaizviita kudhara. Kukavakwa neighborhood nyowani vaiwanzoti anenge atanga kugara ikoko vaigona kubva vati road iyoyo inopiwa zita rani remunhu iyeye. Saka ndo zvaitwa kudhara. Mukanzwawo zvichinzi Edom ndiEsau. Saka nzvimbo yaibva yanzi Edom iri nzvimbo yani yaEsau. Mukanzwawo kana mukatarisa even vana baba vana Abrahamu kwese nzvimbo dzaipiwa nekuda kwemazita evanhu vakatanga kugara ikoko. Hallelujah. Saka vamwe kana vachitaura manje vanenge vakuzoona kuti yanga iri nzvimbo yekurudyi. Hallelujah. Amen. Obwanzi Ishe vanouya vachibva kurudyi. Hallelujah. Su Ishe wedu tinoziva kuti anonzi ari kurudyi rwaBaba. Kurudyi zvichimirira the righteousness of God. Saka kana Ishe Jesu Kristu achinzi ari kurudyi rwaBaba vari kunanzwa the righteousness of God. Hallelujah. Ndiwo Mwari futi, but is the righteousness of God. Hallelujah. Kana pachinzi Sera apa, Sera zvinomirira kumbomira. Saka kana vanga ruri rwiyo rwaiimbwa apa zvinoreva kuti rwiyo rwakatombotorwa mafemo. Zvaiwanzoitwa naDavid. Nziyo dzinonyorwa naDavid ndo dzinowanzodai. Inguva yekuti kana aimba aimbomira kuti afunge zvaanga achiimba zvinyatsopinda. Hallelujah. Vamwe vanoti mvura kana ichinaya mapanang'ana, ichinaya kuita mastorm, inogona kuti but haidziki pasi. Asi kune imwe mvura inouya mbichana. Ndo inoita 6 to 6 iyo. Inodzika mvura iyo. Ndo inomeresa zvinhu. Saka dzimwe nguva kana tichiimba nziyo dzatinoimba idzi, vamwe vanongoimba vasingambodzifundi. Dzinoda futi kufunga kuti chii chatiri kuimba ichocho. Zvinorevei? Muchazoona kuti kune dzimwe nziyo dzisina zvadzinoreva. Hadzina tsarukano. There is no need yekuimba rwiyo rwakadaro. Dzakati one day ende ndo dzinofaririka futi nevanhu nziyo dzakadaro. Vanhu vanofarira nziyo dzisina meaning. Asi kune dzimwe nziyo dziri powerful dzekuti ukaimba so uzoti pati rwiyo ru ndandisina mbobvira ndafunga kuti runorevei mani. Ndandisina mbofunga kuti runorevei rwiyo. Nhasi vazondidzikira rwiyo. Unenge wasvika panzvimbo iyoyi yekuti inodzika song mumwoyo mako, wonyatsonzwisisa kuti iri kurevei, yobva yaita meaning.
And sure, from that day onwards, when you sing that song, it will be different. Yeah. Hallelujah. Pedzisa yenyu chikamu chekuteera. Tapedzisira pana Verse 3. Naiye mutsvene achibva pagomo reParani. Sera. Umambo hwake hunofukidza denga rose. Yes. Nyika izere nokurumbidzwa kwake. Yes. Kupenya kuripo kwakafanana nechiedza. Werazuva unobuda paruoko rwake. Yes. Simba rake rinowandapo. Hosha yakaipa inomutungamirira. Mazimbo omoto anobuda patsoka dzake. Yes. Unomira achiyera nyika. Unotarira ndokuparadza marudzi avanhu. Yes. Makomo asingaperi anopararira. Zvikomo zvisingaperi zvinokotama. Nzira dzake ndedzekare kare. Yes. Ndinoona matende eKushani ari panhamo. Micheka yamatende enyika yeMidhiamu anodedera. Yes. Ko Jehovha wakatsamwira nzizi here? Hasha dzenyu dzakamukira nzizi here? Kutsamwa kwenyu kwakamukira gungwa here? Zvamunotasva mabhiza enyu muchifamba nengoro dzenyu dzoruponeso. Uta hwenyu hwakafukurwa kwazvo. Shamu dzakapikirwa neshoko renyu. Sera. Hallelujah. Hey. Muri kuona muprofita akuona ukuru hwaMwari. Ari kutaura ukuru hwaMwari. Hallelujah. Amen. Hey. Umambo hwake hunofukidza denga rese. Denga rose rinofukidzwa neumambo hwake. Amen. Ndiye Mwari watinonamata Jesu Kristu. Nyika izere nokurumbidzwa kwake. Zveshuwa. Nyange ukaenda kuAmerica vanomurumbidza. Nyange ukaenda kuUK vanomurumbidza. Ukaenda kuZimbabwe vanomurumbidza. Ukaenda kuvanotomuziva. Nyange vamwe vanoda kuramba. Hallelujah. Ndakazonzwa mumwe achitaura akati, unoziva kuti unogona kusangana kana nemumuslim. Vanomuziva kuti Jesus Christ. Vanotomuziva. Kune ma-atheist anoti hakuna Mwari. But still anozongoereka nawo kuti hey, munhu akurwara manje. Unzo pane mufundisi here angandinamatire. Hallelujah. Amen. Waudzwa nani? Ko waimboti hapo wani Mwari? Waita hapo wani? Hallelujah. Amen. Hanzi kupenya kuripo kwakafanana nechiedza. Wera zuva rinobuda muruoko rwake. Hallelujah. Amen. Simba rake rinowandapo. Kuna Revelations kunotaurwa nzi muruoko rwake akabata chi. Pamwe panonzi akabata 7 stars. Pamwe panonzi akabata 7 lamps. Hallelujah. Amen. Muministry munomu vanhu vakuziva kuti zvinomirira mweya mutsvene waMwari. Nekuti tinoziva kuti mweya mutsvene waMwari unonzi 7. Hallelujah. Rimwe zuva remember tatiri kuMidrand takaita mharidzo yekuti mweya mutsvene waMwari seuchinzi 7. Uye 7 wacho inorevei. Tikaita ma-characteristics and personalities of the Holy Spirit of God. Hallelujah. Rimwe vhesi rinenge richitoti the 7 spirits of God. Oita kunge ma-Holy Spirit akasiyana siyana. But it's the same spirit, it's one spirit. Hallelujah. Amen. Hosha yakaipa inomutungamirira. Mazimbe omoto anobuda patsoka dzake. Hallelujah. Amen. Ndosaka aiti mumoto waNebhukadhinezari aitofamba zvake achiti patsoka pangu panobuda mazimbe emoto. Manje wangu moto unotopisa kupfuura wako Nebhukadhinezari. Hallelujah. Tine rwiyo rwandinofarira stereki runotaura izvi. Ndakutoona kuti ndo paakazvitora rwiyo rwaMichael W. Smith rwokuti let it rain. Pane time yaanotaura zviri kunamapisa rema zviri kofutirwa. Hallelujah. Amen. Achitaura kuti mountains melt like wax. Zvinoita kenduru kana rapiswa
rinonyungudika kudai, hanzi ndo zvinoita makomo. Kana asumuka pachigaro akufamba akuuya. Haleluya. Ndikurangarira ndiri mwana mudiki, takamboparidzirwa nemwe muparidzi aitaura kuti musi uchaita judgment day, tichaita mharidzo iyoyo. Hanzi anosvika achisikonomhara pagomo, achimhara gomo richati padu, kuvhurika kuita mupata uri straight, kuita kuti vanhu vese vakwane ipapo. Hei, vapenyu vakafa kudhara, vese vanhu vakararama panyika ino vachamira ipapo, vachisvika pakutongo, kusvika kwava kunzi mbudzi uko, makwai uko. Haleluya. Hei, unomira achiyera nyika, unotarira ndokuparidza marudzi avanhu. Makomo asingaperi anopararira, zvikomo zvisingaperi zvinokotama. Zvikomo zvinofanira kukotama. Takaudzwa I think a few weeks ago kunzi gomo raJehovha richasimudzirwa pamusoro pezvikomo. Zvikomo zvinofanira kukotama. Zvinofanira kukotama. Senyaya yatakadzidza pana Josefa, kuti Josefa hanzi akati Josefa apedza kutora witi yake ndobva amisa bhanduru rake rewiti rikamirira akati twasa. Vakoma wake ndobva uyo vakamisa mabhanduru avo ewiti akakotama. Haleluya. Tikadzidza kuti Josefa aimirira Kristu, saka mabhanduru mamwe ese anofanira kukotamira bhanduru raKristu, kuratidza kuti mavhesi esaya, wedza vaprofita vana Mozisi, wedza ndiana naHabhakuku, wedza ndiana naJeremia, wedza ndiana naNehemia, vese vanofanira kukotamira Jesu Kristu. Haungava muprofita usingaparidze Jesu Kristu. Wedza uri Paulo, wedza uri ani, unofanira kukotamira Ishe Jesu Kristu. Haleluya. Because kukotama kwacho kunoratidza respect. Uye kukotama kwacho mukakutarisa kunoratidza kunongedza futi. Kuti saka Bhaibheri parainyorwa pesa, hazvinei kuti uri Joshua, hazvinei kuti uri Habhakuku, hazvinei kuti uri Nehemia, unofanira kuchinongedzera Kristu. Kana usina kunongedzera Kristu harisi vhangeri. Machechi uno vanhu vakuzviparidza. Paridza men of God, kuti vanhu vatye, vazive kuti men of God ndiye ega anokwaziswa wakapfugama. Men of God haungakwazise men of God wakamutarisa kumeso. Men of God anofanira kupiwa mari, vanhu vachitora motikari dzavo vachipa men of God. Men of God, munhu akatenga suto pa men of God, harisi vhangeri iroro rinonongedzera men of God. Men of God anofanira kukotama. Men of God anofanira kunongedzera Kristu. Hanzi saMozisi zvaakasumudza nyoka murenje, Jesu Kristu anofanira kusumudzwa. Shuwa ndakamboparidza rimwe zuva ndikati munoziva vanhu vakarumwa nenyoka vaya, kana paine vakatarisa gamenzi raMozisi vakafa, kana paine vakatarisa kumeso kwaMozisi vakafa, vakararama chete ndevakatarisa nyoka yakasumudzwa. To show kuti Mozisi haana chaikwanisa kupa vanhu. Kristu akaroverwa pamuchinjikwa ndiye ega anokwanisa kudzikinura vanhu. Mukaona men of God asingaparidze Kristu, tizai mweya waAntichrist. Men of God anofanira kunongedzera kuna Kristu. Men of God anofanira kutaura kuti vanhu ityai Kristu, nambatai Kristu, tendai Kristu. Minamato yenyu kana maunza minamato yenyu prayer request, tendai Kristu nekuti Kristu ndiye anopindura minamato. Hakuna men of God ane simba rekupindura minamato yemunhu. Hakuna. Ngava uye vandiuraye havo kana vakada. Hakuna. Kana ari arikupindura minamato motoziva kuti izvi zvakafoira izvi zvinobhuruwa ramai manje. Chinogara nekusingaperi chinobva kuna Kristu. Indobva natoudza munhu kuti aiwa ndi Kristu. Iyo tofanira kutoita culture muministry muno mekuti vanhu vagare vachidzidziswa kuti mutungamiri ari kungoita basa sakete kachete, hasiri muridzi,
muridzi ndikristu, anopindura minamato ndikristu, anoporesa varwere ndikristu, anoburisa vanhu muzvivi ndikristu, anorayira vanhu ndikristu, anoparidza ndikristu, mudzidzisi ndikristu. Haleluya. Hanzi ndinoona matende ekushani ari panhamo, micheka yematende enyika eMidian anodedera. Haleluya. Praise the Lord. Kuti Jehovha wakatsamwira nzizi here? Hasha dzenyu dzakamukira nzizi here? Kutsamwa kwenyu kwakamukira gungwa here? Zvamunotasva mabhiza enyu muchifamba nengoro dzenyu dzeruponeso, uta hwenyu hwakapfurwa kwazvo, shamhu dzakapirwa neshoko renyu. Haleluya. Makaparura nyika nenzizi, makomo akakuonai akatya, kudira kwemvura kwakapfuura pakadzika, pakaburisa inzwi rapo, pakasimudzira maoko apo kumusoro. Haleluya. Hanzi makomo akakuonai akatya. Funga gomo. Isu tinoti gomo rinorema. Vamwe vakati kana riri gomo rakadai isu hatikwanisi kurikwira. Kusvikira vanhu vakutarisa matambudziko, kuoma kwawo anotariswa achifananidzwa nemakomo. Ndo zvinoratidza kurema kwegomo. Kuti dambudziko kana raomesesa, vanhu vanototi iri gomo iri. Gomo iri handingarikwanisi. But iro gomo racho ramunoti rakaoma, rinonzi rikamutarisa rinotya richitiza. Kutiza, maizviziva here kuti makomo ane makumbo ekutiza? Haleluya. Ndiye wandinonamata iye, anotizwa nemakomo. Haleluya. Vamwe vachiti kana takuda kuita minamato yakasimba, tinoenda kugomo. 3 days fasting, ndiri mugomo. Because gomo ndo rakakwirira, gomo ndo rinoshamisa, asi rinotiza kana ramuona Ishe Jesu Kristu. Handi yedu paverse 12, verse 11. Zuva nomwedzi zvakamira paugaro hwazvo, zvichiona chiedza chemiseve yenyu ichipfuura, zvichiona kupenya kwepfumo renyu rinobwinya. Haleluya. Hey, iyi nyaya inotyisa iyi. I was avoiding talking about this story. Ndofunga ndaane 2 months ndichitya kuitaura mukereke nyaya iyi. Asi nemudzimai wangu takamboitaura. Asi vhangeri raenda neipapo ndozviita sei? Hanzi zuva nenyeredzi dzakaiswa pachinzvimbo chavo. Haleluya. Iyi chidzidzo ichi chazochiita rimwe zuva. Ndiri kumbonamata nenyaya yacho. Nekuti nyaya inotyisa iyoyi. Inosungisa futi iyoyi. Haleluya. Inyaya inosungisa nekuti vabati venyika ino havadi kuti izikanwe. Nyaya yekutaurwa apa yetende iri inotyisa. Nyaya yezuva nenyeredzi nemwedzi, nekuti zvakagadzirwa zvikaiswa panzvimbo yazvo. Vabati venyika ino ndobva vauya ndobva vanyebera vanhu nemamiriro enyika. Ndobva vatanga kutaura zvekuspace, ndobva vatanga kutaura zvekuenda kumunhu, ndobva vatanga kutaura kuti zuva riri 93 million kilometers away. Ameno akamezha 93 million kilometers dzacho, anga azvimezha sei? Votanga futi kutaura kuti mune hydrogen nehelium nechi. Ameno experiment yacho anga waita sei? Kuti vakafamba 93 million kilometers kunosvika ikoko. Iro shoko raMwari richitaura kuti nyika yakadai. Ivo vatinoti bhora rinotenderera. Bhora iri rinopota richitenderera zuva. Kana rapedza kutenderera zuva, kune mamwe mabhora anotendererawo futi akasiyana siyana. Haleluya. Iyi nyaya iyi yakaoma iyoyi. Hallelujah. Because shoko raMwari rinotaura kuti I laid the foundations of the earth.
saka unoisa sei foundation pabhora? Yakaoma nyaya iyo iyi, because kune vanhu vanoenda kuchikoro vachidzidza science, ende science ichitaura zvainotaura. paTV po patobudawo bhora ritobudawo zveshuwa, zonzi takaenda kuspace tikatora mapicture. Hallelujah. Yakaoma nyaya iyo iyi, ndichiri kumboinamatira kuti Mwari ndibatsirei. Chazoda kutaura chaizvo kuti nyika yakamira sei, yakasikwa yakamira sei. Kana Jehovha achitaura kuti nyika yakamira so ndizvozvo. Amen. Nyangwe scientist akazotaura zvaakataura zvakaita sei, hazvisirizvo. Amen. Isi tinomira nezvakataura Jehovha. Because Jehovha anoti ndakaisa nyika yakaita mupata kudai, ndaisa mupata kudai, ndobva ndaisa tende pamusoro payo, ndaisa tende pamusoro payo, ndakasimudza mvura kuti paite mvura iri pamusoro, ndikaisa mvura iri pasi, ndikaisa mvura iri pasi penyika. Imi mukazoti iri bhora zvakwamuri. Hallelujah. Nekuti tinoti we are educated. Ndosaka Mwari vachiti uchenjeri hwenyika ino upenzi. Amen. Iwo hwavo hunoita seupenzi, but ndo uchenjeri. Uku tinozvifunga kuti alright, kana riri bhora, konyeredzi sei nyeredzi dzinoramba dziri padziri? Mukada kunyazozvitarisa all the time, nyeredzi dzinoramba dziri padziri, but tiri kunzi ibhora rinotenderera. Kukana tatenderera takuseri kwezuva uku, kusei nyeredzi dzacho dzinenge dzinoramba dziri padziri? Hapana anozvibvunza izvozvo. Because taifanira kuti kana tiri kunoku, kusaidi kwezuva kunoku, tikaona nyeredzi dzakadai so, patinoenda kuseri kwezuva uku, handi tinonzi tikutenderera bhora rezuva. Patinoenda kuseri uku, tofanira kunge tine nyeredzi dzatinoonawo futi dzakasiyana nedze uku. Hallelujah. Amen. Kana iwo mwedzi wacho futi, kuna Genesis anoti ndakasika zuva, ndobva ndati iwo uchatonga masikati, ndobva ndasika nyeredzi ndikati iwo uchatonga mausiku. Nyeredzi ndikati chiedza ichochi, but chiedza chidiki kune zuva. Asi scientist anoti aiwa, nyeredzi yakafanana nechiwoni-woni, ringoreflecta light rekuzuva chete. Hallelujah. Amen. Yakaoma nyaya iyoyi. Munoitwa mapenzi mukasikwa, asi zviri mushoko raMwari. Amen. Hallelujah. Amen. Kutsonzwisisa kuti saka shoko raMwari raiti ndakagadzira mupata, ndobva ndaisa tende pamusoro, patende ipapo pane mvura, ndaisa mvura mudenga, ndikaisa mvura pasi. Ndosaka tikatarisa mudenga tinobva taona muri blue, nekuti tikatarisa mugungwa tinoona muri blue. Hallelujah. Amen. Yakaoma nyaya iyo. Hallelujah. Amen. Kuti kana iye achiti ndinovhura mawindi edenga, zvinorevei? Tikamboita imwe mharidzo yano kataura kuti chakaita kuti vanhu vanyore, pane matepa akavhurwa pasi apo, emvura iri pasi. Scientist haangabvumirane nazvo izvozvo. Katimboisiya iyoyo, handeipa next verse. Verse 12. Makatsika nyika, makatsama. Makapura ndudzi mune hasha. Makabuda kuzoponesa vanhu wenyu, kuzoponesa muzodziwa wenyu. Makakuwadza musoro weimba yewakaipa. Yes. Muchifukura nheyo kusvikira kumutsipa wayo. Yes. Sera. Hallelujah. Muprofita munhu anenge ane mweya waMwari. Muprofita munhu anovhurirwa window nemweya waMwari, oona zvichauya.
Muprofita munhu anopiwa vision yekugona kuona zviri kumashure kana zviri kumberi. Nekuti in the spirit realm there is neither distance nor time. Ndosaka uchiti chinhu chinoitika kuna mai nhingi iwe uri mumba mako uri kuchiona, because hamuna distance mu spirit realm. Chinhu chakaitika 20 years ago or 200 years ago unochiona because hamuna time mu spirit realm. Chinhu chichaitika 20 years from now unochiona because hamuna time mu spirit realm. Hallelujah. Amen. Ndo zvinokonzera kuti murume anonzi Josefa asati afa anorayira maIsraeri kuti kana maakuzobuda munomu muEgypt musakanganwe mutumbi wangu nemapfupa angu. Amen. Hasati zvaitika zvinhu izvi, ko wazviona rini Jose? Mweya waMwari ukuratidza. Ko last week anditi musi weSunday takaparidzirwa kunzi kubva kuna Genesis mabhuku ese akanyorwa naMoses. Ko wangoripo here Moses? Wakazviona sei? Hallelujah. Amen. In the beginning God created the heaven and the earth. Wauzwa nani? Zvinoreva kuti Moses angatori mavision aitoona achitonyora, achitoona kusikwa kwazvo achitonyora. Hallelujah. David anonyora achiona Jesu achiroverwa, anonyora achiona Jesu achikwira kuenda kudenga. Hallelujah. Daniel anonyora futi achiona Jesu achisvika kumatenga. Hallelujah. John kuna revelations of hamuona futi. Tozvinoita mweya waMwari. Amen. Ndikuedza kutsanangura kuti apa muprofita Habhakuku anenge achitoona, aitoona zvichauya zvisati zvaitika, nanhasi hazvisati zvaitika, because nyaya iripo apa inyaya yekutongwa kai. Ndozvatiri kunamatira nhasi, because taakuziva takanyeverwa kuti zuva iri richauya iri. Kudai papasina zuva iri tainamatirei? Taingotiwo tiringoedzesera chinenge chaitika. Ko baba ndo baba vanodaka, he is a loving father, vanozongotirekererawo, vanonzwisisa, he is an understanding father. But tinoziva kuti kune kutsamwa. Akambondidaro umwe akati munodireko kuchikidzira vanhu? Just preach the love of God. Just tell them God loves you, Jesus loves you. But isitakuziva manje kuti kune kutsamwa kuriko. Makatsika nyika nekutsamwa, makatsamwa. Zvanambotaura paipai kuti achamhara pagomo. Hallelujah. Amen. Makapura ndudzi, mune hasha, mukabuda kuzoponesa vanhu venyu. Hallelujah. Kuzoponesa muzodziwa wenyu. Hallelujah. Makakuvadza musoro weimba yowakaipa. Aiwa uyu takumuziva kawo. Pana ari panapa angade kudzidziswa kunzi wakaipa ndiani? Muchifukura nheyo kusvikira kumutsipa wayo. Hallelujah. Amen. Handiyedu paverse 14. Verse 14. Makabvura misoro yavari wake namapfumo ake. Yes. Wakauya sechamupupuri kundiparadza. Yes. Kufara kwavo kwakaita sokwanopedza varombo pakawanda. Makatsika gungwa namabhiza enyu, iyo murwi wemvura zhinji. Hallelujah. Hey! Wakaipa uyu. Hallelujah. Amen. Akauya vangu vari varwi ka. Hanzi makabvora misoro yavarwi. Varwi vake nemapfumo ake. Ndio mapfumo atinenge chitumirwa. Hanzi nababa Chakombera inonzi scad missile. Ndio mapfumo acho. Hallelujah. Amen. But manje vachitumira mapfumo avo kudaro, iye anobvora musoro yavarwi vacho. Muri wobvorwa musoro unonzwa ndinga uchisina. Ndiwo kavarwi vacho. Hallelujah. Amen. Vakabvora misoro yavarwi vake namapfumo ake,
akauya sechampupuri kuzondiparadza. Zveshuwa vanenge vauya kuzoparadza. Ende vanenge vatori pamisheni. Vachiziva kuti tauya kuzoparadza. Nhasi iziva ranhingi. Vati vanobvora musoro. Ndandafunga mai Chakombera achitifungisa. Aripo akabvorwa musoro tikatomuonawo musoro wakabvorwa. Hallelujah. Amen. Zvimwe zvacho zvinoshamisa. Takati rega titore mapicture. Because hakuna munhu aizozvibvuma zvinhu izvozvo. Zvaisazobvumika. Kuudza vanhu kuti taona munhu akabvorwa musoro. Hallelujah. Amen. Kuna zvinoita shoko raMwari. Amen. Kufara kwavo kwakaita sevanopedza varombo pakawanda. Makatsika gungwa nemabhiza enyu, iwo murwi wemvura zhinji. Hallelujah. Amen. Handei paverse 16. Verse 16. Ndakanzwa mwiri wangu ukadedera. Yes. Miromo yangu yakadedera ndichinzwa inzwi. Yes. Kuora kwakapinda mafupa angu. Yes. Ndikadedera pandakanga ndiri. Yes. Nokuti ndinofarira kumirira zuva renjodzi ndinyerere. Yes. Kana iye unozorwa navanhu achivawira. Hallelujah. Hey, inyaya iyi ndinonyatsoinzwisisa manje. Because ndakambonzwirwawo nyasha. So iva dikani. Kana ndichitaura zvinhu zvakadai so dzimwe nguva vamwe vanoita offended. Ndikurangarira ndakamboparidza mharidzo yezvandakaitirwa naMwari. Vamwe vakarwadziwa nazvo. Asi ndodini? Nekuti ndofanira kutaura ukuru hwaMwari. Amen. Inini jeni yangu kutanga kwayakaita ndimbonyatsotsanangura. Vesi yandidzosera kwazviri. Mai Mangozho vanonyatsonzwisisa zuva iri. Pamwe dai zvakaitika vasipo zvaigona kuita sendinonyepa, but vanogona kundipupurira. Because zvaari kutsanangura izvi ndizvo exactly zvakaitika kwandiri. Kusvikira ndakukumbira kuti vandibatsire. Ndakaoma zveshuwa. Kuoma kuri kutaurwa uku. Shuwa munhu unooma kuita nguva kuita chimukuyu. This jaw rinooma kutadza kutaura. Ndikuremember pakaita time ndichitotaura ndifumudza ndise kumadziro. Ndichitotaura kuti ndaoma ndichitadza kutaura. Ndizendamise kumadziro. Musi wandakatanga iwoyo, mavision angu akatanga nekuona Ishe. Hallelujah. Amen. Ndofunga munorangarira makatombosvika kumba kwandaigara panguva iyo. Ndopataigara kudouble story iya ku Glen Austin. Yanga ine Facebook. Hallelujah. Amen. Handiri kanganwe zuva iroro. Tichinzwa izwi racho rakasimba. Hallelujah. Amen. Akauya crown yegold ichipenya so chinzwa kuti umambo, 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 umambo. Hanzi ndakanzwa muviri wangu ukadedera. Mirombo yangu yakadedera ndichinzwa izwi. Kuora kwakapinda mumapfupa angu. Ndikadedera pandakanga ndiri. Nekuti ndinofanira kumirira zuva renjodzi ndinyerere. Kana iye unozorwa navanhu achivawira. Shuwa musi iwoyo ndakanzwa kupera. Pane scripture yandinogara ndichinzwa yaDaniel neyaJohn. Daniel zvaakatsanangura zviya kana Johani zvaakatsanangura kuna Revelation. Ndakanyatsozvinzwa kuti shuwa unopera simba kuti ende unoita seuwafa, unowira pasi because shuwa the brilliance is too much. Kana wakambotarisa chinhu chinopenya, tinoziva tiri vana vadiki tainzi haufaniri kutarisa zuva because zuva rinoteya maziso. Taizvitoone musikanzwa tiri vana vadiki kunzi paunongwanzi usaida so ubva wadaro. Chinzi musatarise zuva rinokuteya
unomboedza kubiridzira utariso patizoshuwa toona kuti maziso ako akukanganisika. Kuteya kunoita zuva is nothing. It's nothing compared to kupenya kwaanoita murume iye. Anopenya zvekuti unopera simba. Hallelujah. Amen. Unopera simba kuita paralyzed. Akazoenda kunonditorera mvura uyu. Akuedza kuda kunditi kudai kuti ndimwe mvura kudai muromo wacho hautofambi. Unengoita paralyzed kupera kuti simba rese rinopera. I remember achindisumudza kundidai so akandisa musana wangu kumadziro kuti ndimiswe nemadziro because ndandisina simba. Hallelujah. Amen. Ndozvaanoita iye. Ndinoseka hangu ndichinzwa vanhu vachitaura kuti iye Jesu wacho ndomuti chakati ndomubvunza kuti ndakambokumbira kuti undisike ndakambokumanikidze wakandisikire unenge usati wamuona. Unenge usati wamuona. Shuwa hauna kana chance yekutaura anything. Hauna kana, unopera simba. Chiso chacho hachitarisiki. Hallelujah. Amen. I just remember ndichitarisa kuti kupenya kwaita crown but zvazvitori nani kutarisa ndikati let me rather focus on the crown because kutarisa kumeso uku ndandisingakwanisi kana kutarisa kusingatarisike. Hallelujah. Amen. Sinanzi ndakapera simba. Hosha ikapinda mumabhonzo angu. Hallelujah. Kuora. Kunzwa mabhonzo seaora. Simba rese rinopera. Hallelujah. Amen. Hande pa verse 17. Verse 17. Nokuti kunyange muonde ukasatunga maruva. Yes. Nemizambirika ikashayiwa zvibereko. Yes. Kunyange kubereka kwomori kukakona. Neminda ikasabereka zvokudya. Yes. Kunyange makwai akapera muchirugu. Nemombe dzikashayikwa mumatanga. Yeah. Kunyange zvakadaro ndichafara kwazvo muna Jehovha. Yes. Ndichava nomufaro muna Mwari woruponeso rwangu. Hallelujah. Muri kuinzwa here Shigioni? Shigioni ari kufara because ari kuona kuti uyu ndiye Mwari anotonga nyika uyu. Uyu ndiye Mwari anouya kuzoparadza wakaipa uyu. Uyu ndiye Mwari anokwanisa kutuka miti. Uyu ndiye Mwari wekuti makomo anotiza, anonyungudika kunge kenduru. Uyu ndiye Mwari. Hallelujah. Amen. Ndobva arangarira. Hallelujah. Amen. Zvatinokwanisa kuudza vanhu vari muprosperity gospel kuti vanhu vari muprosperity gospel makarasika. Hallelujah. Amen. Because dai vanhu vari muprosperity gospel vakanzwa Shigioni vangadai vaisanyemberana kuti tiri kuuya kuchechi kuzotsvaga malambogini, tiri kuuya muchechi kuzotsvaga marange rover nemaporsche zvandandichimbotaura zviya. Vaifunga kuti tiri kuuya kuzotsvaga madouble story. Vaifunga kuti tiri kuuya kuzotsvaga mapenzi. Takanzwa vamwe vachitaura kuti hanzi kana waona mota unoda unosvika unoibata. Ona mata munyengetero wekuti ndaida mota iyi. Vakafunga kuti ndo zvatinowira muchechi. Hallelujah. Amen. Ndambotaura ndikati maridzo iyi yauya kwandiri, yauya kwamuri. Umwe neumwe wedu who is going through what they are going through. Ndikati key yauya manje yeShigioni. Because Shigioni inosimbiswa pa verse 17. Nekuti kunyange muonde ukasatunga maruva. Remember kuti time yakararama vanhu ava kwanga kuine zvinhu zviviri zvaikosheswa.
zvinhu zvaikosheswa muonde nemuzambiringa. Kana wainzi uri munhu pavanhu, kuti unzi uri munhu pavanhu, unenge uine muonde, unenge uine muzambiringa. Muzambiringa waisvika pakuti kana mambo vaikwanisa kukuuraya nekuda munda wako wemuzambiringa. Hallelujah. Why? Because muonde ndo muolive, ndo kunobva olive oil. Muzambiringa ndo mugrepe, ndo kunobva wine. Hallelujah. Saka ndo zvairatidza upfumi panyama. Pamwe yatakuziva kuti zvinomirirei. Hallelujah. But uyo ari kutaura manje kuti zvepanyama zvacho zvatinotarisa, kunyangwe ndandinawo muonde, because unogona kuita muondeka wotadza kubereka. Iwe wangu wakabhajeti, uine bhajeti rekuti uri kutarisira kuti pandinozvika pakukohwa, muri kuona muonde wangu kukura kwawakaita, ndichakohwa. Ibhizinesi kairi. Unenge wakaitawo bhajeti rako kuti pandinosvika Friday ndinenge ndameka. Hallelujah. 1 month 2 months budget rangu ndine ndani. But manje muonde ubva waramba kubereka manje. Maruva ubva aramba kubuda pamuonde. Iwa budget ra muonde uyo. Habakuku paShigioni anoti kunyangwe muonde ukasatunga maruva nemuzambiringa ikashaiwa zvibereko. Hallelujah. Kunyange kubereka kwemuolive kukakona, neminda ikasabereka zvokudya, usvika vanhu vakuti ava varombo havana kana chii, sezvatakamboitawo isusu, kushaya kana motikari, tichikwira makombi tichienda kuchechi, nekunonaya mumwe akabereka mwana mukomana, mumwe akabereka mwana musikana, tichingoenda tichingoshingirira, tichinetsana nevanhu mukombi. Vana venyu vari kutiitira noise, vana venyu vari kuti zembera, vana venyu vari kuti umwe obva abvunza kuti saka ungaite mukristu rudzi. Hallelujah. Kunyange kubereka muolive, hanzi muolive ukasabereka, minda ikasabereka zvokudya, kunyange makwai akapera muchurugu, aiwa munhu apindwa nenhamo. Atanga aenda kumuonde ndobva aona zero, aenda kumuolive aona zero, ndobva ati rega ndiende kumuzambiringa. Asvika kumuzambiringa ndobva aona zero, akatora iti zvekurima zvinganetsa, rega ndimboenda kuzvipfuwo, obva enda kuchirugwi, obva aona zero futi. Hanzi nemombe dzikashayikwa mumatanga, waenda kumabasa, bosi havasi kuwirirana newe. Kubasa kune politics dziriko, varungu vari kuita racism. Obva ati alright, kumabasa kunonetsa uku ndekovanhu venyika, rega ndiende kuchechi. Kuchechi kwaunosvika iko kuonaona politics dzitori worse than dzekubasa. Hallelujah. Wosvika mufundisi akakupfekera fesi yebasa, mufundisi ari kutokuisa pajoko ritori worse than boss wako wekubasa, wotozoona kuti ada yanga itori mande zviri nani. Hallelujah. Uko kupolitics hurumende iri kutambawo imwe nyowani. Kwese uri pachimanimani. Woti uri kuendawo kumhuri, kuna baba namai vako, kana kuanin'ina kana kuhanzvadzi, wotoona ikoko kutori wese, mutorwa anenge anotokubata zviri nani. Hallelujah. Zvichida uri kutiwo une shamwari yawanga uchimboti ndiana shamwari wangu, ana sahwira wangu, wotozosvika wotoona kuti kuzvandiri ndega wani munyika muno. Hallelujah. Hanzi kunyange zvakadaro tichafara kwazvo muna Jehovha, tichava nomufaro muna Mwari woruponeso rwangu. Hallelujah. Because ruponeso is more than anything else. Nyaya ipo yapa ndeyekunzwisisa ruponeso rwawakapiwa naMwari, and value yeruponeso rwawakapiwa naMwari, kuti zvimwe zvese izvi
umwe achiti ndine bango refoni, iwe uchiti ndine ruponeso. Umwe achiti uri kuona here mota yandakatenga, iwe uti ndine ruponeso. Umwe achiti uri kuona here suti yandinayo, iwe uti ndine ruponeso. Umwe bvati wakaona here kuti ndine vana vangani, iwe hauna kana mwana 1, iwe uti ndine ruponeso. Vamwe havasati varoorwa, umwe achitaura kuti inini my husband, iwe utarisa kuti but ndine ruponeso. Umwe ari kushaya anobvuma kuda kuroorwa naye. Vamwe achiti my wife achifamba akahenga mukadzi wake, iwe uti ndine ruponeso. Hallelujah. Umwe bhutsu chaidzo hana, but une ruponeso. Vamwe sheti vari kuchinjanisa, iwe une 1, ndine ruponeso. Umwe atone zvigamba, but une ruponeso. Last week takadzidziswa nekuda kwa Lazaro. Hanzi Lazaro aitodya mafufu, but akaine ruponeso. Hallelujah. Kunzwisisa kuti ruponeso is more important than anything. Sure. You cannot think kuti kuita president kuri more important than ruponeso. Dai vaiziva zvavo mapresident, vaiti uyaiti chinjani. Wait ako president wondipa ruponeso. Hallelujah. Sure, kuita business is not important than ruponeso. Kuita mansion imba ine ameno 20 bedrooms is not important than ruponeso. Varipo ane dzimba dzakadaro dzinoshamisa. Nezuro I had a meeting na someone. Takaenda akapinda complex inochikisa. Chekuti unenge uchiti unombotanga uchanongedzera. Kuti imba iyi uzotarisa kuti ndikavaka yangu ndichada iyi. Uti unopedzera waneta. Dzimba dziri kugarwa nevanhu vanofema, vane nyama neropa. Hallelujah. Asi ndakazoti ndichizvitarisa zvese izvi, kati bati vana ava havana ruponeso ka. Hallelujah. Tichifamba sori kati havana ruponeso vana. Saka inditori better ini. Hallelujah. Mwari akandipa something better, because ndine ruponeso. Dai vaitobvuma nemazimbava vachinditendera kuti ndipinde nditovaudza nezvaJesu, ndaitovapa chakakosha kupfuura dzimba dzavo. Vachigara kwekuti kuti upinde unototanga wapiwa code, haungopindi. Hallelujah. But isi takapiwa chakakosha kupfuura ichocho. So nyaya iri kuti chi? Nyaya iri kuti no matter how life goes, no matter what you are going through, no matter how hard life seems, sure unogona kusvika pakuti business inotovhara chaiwo kuvhara, kunzwa komana hapachisina chichaitika panapa. But kana uine ruponeso, imba Shigioni. Hallelujah. Imba Shigioni. Kunyange zvaoma sei, vavakidzani vanosvika pakukuvenga vese, imba Shigioni. Landlord agotanga kungokufungira zvakaipa, kungotanga kungokunetsa. Landlord agotanga ngoti vana venyu vanotambisa mvura, landlord vana venyu vane noise, muri kundiitira chakati, sei maita, gate manonoka kukiya gate, chichi. Imba Shigioni. Because it's not important kuita landlord kupfuura ruponeso. Landlord angava nemba hake, asi iwe une ruponeso, you are better off. Hallelujah. Hanzi kunyange zvakadaro, ndichafara kwazvo muna Jehovha, ndichava nomufaro muna Mwari weruponeso rwangu. Jehovha ishe simba rangu, unoita tsoka dzangu dzive setsoka dzehadzi yenondo, unondifambisa pamatunhu angu akakwirira. Kumutungamiri wokuimba nemitengenerwa yangu. Hallelujah. Iyi song yakatonyorwa iyi ichipiwa mukuru we praise and worship. Ameno kuti panguva iyo vaimuti band leader here, kana kuti vaimuti chii, ameno. Kana kuti ainzi muimbisi wenziyo, pamwe ainzi akanyorerwa zvikanzi iyi
ndiyo Shigioni. Hallelujah. Ndobva apiwa zvikanzi from now on chiziva kuti anenge aenda through anything chakaoma, chaanofunga kuti chinorwadza, chaanofunga kuti chinooma, chaanofunga kuti chinotyisa, chaanofunga kuti chingamurwadze, chingamupinza mudepression, chingamupinza mustress, chingamupinza muchi, iyi Shigioni yekuti azoimba. Hallelujah. So from today onwards, kune vari munhu nekune vari kunzwa mharidzo inoi, nevachazoenzwa makore anoteera, zvichida zviri kurekodwa, pamwe ndinenge ndatofa ndatobva panyika ino, asi achateerera zvino izvi. Habakkuk chapter 3 from verse 17. Hallelujah. Kana zvaoma stereki, kana upenyu hwanetsa, woziva kuti Habakkuk chapter 3 verse 17 to 19. Hallelujah. Shingawaropafadze mashoko avo, ngatisumukei tiimbirwe. Hallelujah. Shigioni kuna